ndikukwazisai mese muri Zimbabwe vateereri vemusic vese kana ndikukwazisai. Zita rangu ndinonzi Charles Musungwa, vamwe vanonditi Mr Gita, vamwe vanondiziva vanonditi Shamwe Yemurori. Ndakaberekerwa kuMount Darwin kuna Gungwa kubhodha rekuMozambique neZimbabwe. Ndoko ndakakurira. Ndakadzidza pachikoro chinonzi Chigango Primary School, grade 1 to grade 7. Pandakazoenderera mberi hangu ndichidzidza pachikoro pasekondari paChigango ipapo zvakare, Chigango Secondary School. Ndakadzidza form 1 to form 4. Andakazoenderera mberi nechikoro because ndandaziva pane chipo changu kudhara. Chipo chakatanga ndichiri kuma 15 years koko. And zvemusic yazvo hazvina kutangira pandiri. Kune vacho vainzi vaMusungwa vairidza dzinonzi Mbira inonzi Penny Whistle, vamwe vanoiti Mabhosvo. Yes, baba vangu vairidzawo zvakare Mbira inonzi Penny Whistle. Then mufamily medu muna koma wangu anonzi Levison, ndo wakazondidzidzisa magitari, ndo chibaba changu ichocho. Saka I think muna 2004 ndo pandakatanga kugona gitari ini. Hazvina kunditorera nguva, ndakatanga kuridza riri rhythm. Mukoma Levi wangu ane acoustic guitar randaishandisa kuridza rhythm iyo. Saka unoziva kumusha tichifudza mbudzi, mombe, madhongi nemahwai koko. Saka rimwe zuva gitari riri ndakaona rapunzika, rapunzwa nembudzi. Ndakachema zvisingaiti kuti gitari riro ndichariwana kupi. Ndopandakazotanga kutogona kuridza bass papo. Panga pasara bass guitar rine 4 string, kwete yechirungu akazouya kare. Ndakatanga kutoridza bass. Ndakarwadziwa hangu kuti gitari rakapunzika, asi zvakatozoita kuti ndidzidzire bass ndikagona nenguva diki diki. Saka mukoma wangu ndisanda kuridza bass vairidza bass iro, vachiridzawo nevamwe vanhu vairidza navo kwangu nana Peter Viega, vana Shelton Makosa. Kozi vamwe mukoma wangu anonzi Richard airidzawo rhythm, but pandakagona ndinanda kuridza bass. Takafamba muzvikoro kunana Chigango, pachikoro pandaidzidza ipapo ndakashamisa vanhu kuti vanhu vaindiona ndiri munhu akanyararisa chaizvo. Vakazoona ndakuridza gitari zvikavanetsa kuti munhu ndo zvaanenge achifunga here pese paanenge akanyarara. Ndaifadza vanhu ndiri zera rangu iroro, vanhu vachindikandira mari kwese kwatairidza magrowth points munana Kamutsenzere nemukati muMozambique kunana Sede, kunana Baraumire, kwese kwataitendera tichiridza magitari. Saka hatina kumbotora nguva nebhendi redu iri rana Mukoma. Ndakabva ndafamba, ndakabva kumusha ndikauya nechimwe chikwatawo chekumaraini zvakare, vakangondidzura kubhendi redu refamily. Tikauya kumazuve kunana Belgoni Tapedale, patamborova tikadzokera futi kumusha. Saka ndaiona kuti vanhu vandiri kuridza navo kama havasi kufunga zvinhu zvekumberi, vari kungoridza zvekuti tingogumira mumaraini. Ndopandakazoenda kunonzi kuna Mukoma, kukaita noMuzarabano. Ndichisvika ikoko ndaigara naambuya nasekuru. Sekuru wangu anonzi Amilion, vandakatozoimbira song. Ndichisvika ipapo ambuya wangu aimbika doro, vandatonzi nasekuru paradza imbezi anosvika panapo uchamuona sezvinewo parakabva asvika. Vanditi nditidzire negitari rangu randaifamba naro mahomemade yedu yekumusha.
ndamuridzira para ndakamuridzira masongs yake ese akabva anakirwa atoti mfana ndakubasa mangwana. Izvi zvazva zvemuna 2007 izvi ndakabva ndatotanga kuridza Naparadza MS 2007 2008 2009 2010 zvichidza Naparadza MS. Saka ndakazorekodha album inonzi Nguva kuna Naparadza MS ndichiridza bass. Ndoda kuridzirai mabhesi andairidza ipapo. Kune vamwe vasingazive kuti ndiani airidza ipapo nekuti maridziro anga achinja asiyana. Kune vainzi Mukoma ile wanzi Makina ndo wairidza bhesi isati ndauyawo kunjiramo. Saka mukanzwa mabhesi riri pasongo inonzi Nguva randakaridza terera muzi. Right. Ndairidza mabhesi wayo. Kwaya songo inonzi Marwadzo. Right, ese wawo ndinai maruwa anga. Ndini Charles Musungwa wacho. Ndabva ipapo ndakashanda nevakomana vanonzi Jere Pamwe Boys. Chikwata chailidwa naRichard Sanjia. Ndakanojoina Jere Pamwe Boys paalbum ravo rechi2. Taishandidzana zvakanaka chaizvo. Pane imwe song inozikamwa vakandikuza Mukoma Richard Sanjia. Ndarova rimwe bhesi ranga risimbori nazera neni randaida isori. Right. Pavakazoti Chale Musungu haana monya pamberi pake. Ndindairwa zvese izvozvo takaridza 3 albums naRichard Sanjia. Ndobva ndazosangana nemukomana anonzi Mark Ngwazi. I think takasangana muGulf Complex kuMarket Square. Manga muri mushop yaitengeswa makitari munoshanda mumwe muimbi zvakare anonzi Herbert Majek. Tasangana mwe ndina Richard Sanjia tichitobva unorekoda rimwe album ra2016 rinonzi Anekarengenya. Mwana kasangana na Mark aine gitara rake sikatomuzive atotsanangura ndinonzi Mark Ngwazi ini naye anga aine album rake rekutanga akati ndindakaimba zumwe ndindakaro album rinonzi Zvandigumbura. Asi vanhu vamagitare tinongowirirana maoko edu tasangana. Mark akabata rhythm, Richard Sanjia akabata mic, Herbert Majek bvaenda pamadrums ndibva ndapinda hangu pabhesi pangu ipapo. Patakuridza song yaRichard Sanjia inonzi Hamuna Tsitsi. Right, takatandara imomo takanakirwa. Ndo pandakazivana naMark Ngwazi. Ndobva tatotanga kutaura tese. Achiti ndine shungu dzekushanda newe kusvika tatozotanga kushanda tese muna 2016. Mamuri muna September ndo pandakajoina Njanja Express papo. Ndashanda na Mark tikarekoda album rinonzi Zvandigumbura. Ndichiridza bass papo. Ndakaridza bass masongs ngati masongs 5. Ndairidza bass. Koya 1 ndakaridza lead inonzi Kudzosera mbiri. Ndakaridza lead papo. Then pane imwe song 1 yandisina kuzoridza bass inonzi Vaimbi. Pane umwe anonzi Simon yakatangura akaridza bass papo. Ndidairidza futi bhesi baba paalbum raMark Ngwazi inonzi Chajetsono. But pane album inonzi Mudzimu wabudira pambevere. Ndopandakazonzisha mwemuro ipapo. Vamwe vanoti varoi vanenge vachirehwa apa ndevapi. Varoi ava ndevekumagitare uko. Ndo varoi vanenge vachirehwa yavo saka ndiri shamu yavo.
right ndaiti dzangu besi roro ndini right ndakaridza besi masongs yese paalbum iroro I think ndo album randakaguma kuridza naMax Ngwazi asi indakatanga kurekoda yangu music muna 2018 ndaichiri kushanda naMax uku ndichiitawo zvangu album rangu rekutanga rinonzi Makatibu ene pakushanda kwese kwandakaita nevese vandakashanda navo ndandine chinangwa ndandine shungu dzekuziva kuti kuridza kwese kwandiri kuita handifanira kugumira mukungoridza makitare ndisingaimbewo ndakarekoda album rangu ende ndakasimbiswa kurekoda album iri kairi namukoma Nomenta Pambo ndimukoma wangu ivava ava ndo Dharanodza vatiri kutaura vanonzi Dharanodza vamwe vanovaziva kuti Dharanodza Nomenta Pambo ziso rangu ndarikonewa ndarikoniwa rinotarisa zvandisingadi kuona zvondo ndo Dharanodza vakandibatsira visingaite ndakarekodha maalbums andakarekodha kunoku akawandisa anosvika 4-5 maalbums andakarekodha kuna Mudhara saka ndinovatenda Mudhara akarambai mune moyo iwoyo pachena izvezvizvi ndiri mustudio mavo zvandiri kuita zvese izvi vanotongondiitira pachena semufana wavo ndinovatenda Mudhara saka tichida kuti muzive zvinhu kwazvinobva nekwazviri kuenda nepatiri iko zvinezvi vamwe vanoti chale uyu ndiye here chamhemuroi watinonzwa kwese uku ndini ende ndine chinangwa nechawatanga express yangu tichibatsirwa futi nevanhu vandiri ndichitenda ivava handirasi vanhu vanotibatsira Dharanodza ivava ndochava kuti ndichavatendawo nei handizivi kuti saka tinokurudzira vamwewo uyai muchirekodha kustudio mukawirirana ropa navo Dharanodza vanokwanisa kuitira mafavors navanondiitira inini izvezvi pane zviri kubikwa zvatoda kuti tirekodhe futi inonzi LSSI Live Sound Studios International zokurai tinzwe Dharanodza inonzi Live Sound Studios International, the best music oven poto huru big pot alright poto huru aiwa tinokutendai Dharanodza saka ndinoti kuvese vanonditsigira handi kupedzei nemazita enyu makawandisa vamwe vanonditsigira nenzira yekushare music yangu vamwe vanondipa mari dzekufambisa vamwe vanotonditakura nemota samaneja wangu andinaye panapa manager